Sejauh ini ikut campur sama ikut yang mana di cek ani tapi mrama ikut yang mana di kis dorin to zikir. She's getting young and young. Oh, the grace ka restoration. Data shoda. Mm. And you restore the years the locust have eaten. It's the Okay, years. Mm. everything na. Yes. Zvese. Amen. Amen. Tinoda kukugamuchirai vadikani muzuva ranhasi. Tosangana zvakare paplatform ino tichingokurukura nezvajesu, shoko raMwari, nezvatiri kungodzidzawo in the week, zvatinenge tanzwawo zvine zvatiitira mwedu zvakanaka, tichingoshare tese kuti batsirane parwendo rwekunamata, Mwari vachitibatsira. Zvikuru sei chishuwo chedu ndechekuti patinotaura kudaika tese tizive kwekutizira, timhanyire kuna Jesu, timhanyire mushoko ravo, Mwari vatiitire zvakanaka. Mm. So inini ndoda kungosheyawo hangu ndine scripture ndakatanga kuverenga Psalms nezuro Samuel yakandiitira zvakanaka, First Samuel. Ukaverenga kuna First Samuel kutanga kuma chapter 5 uko, chapter 4 inotaura neimwe presence yaMwari inoshamisa. Unoona kuti vana veIsraeri pavanenge vachirwisana nemaPhilistines, zvinonzi maPhilistines anonzwa mheremhere makemps emaIsraelites kuti chii chiri kuitika uko. Vamwe vacho vanoti hanzi areka yaJehovha yaMwari veIsraeri iri pakati pavo. Pane vamwe vanotanga kutoungudza kuti hei, nepresence yeareka iyi ichakundwa navamwari vaIsraeri because vainge vane nhoroondo yokunzwa kuti zvanga zvakaitwa naMwari wedu kumaEgyptians. Saka zvakangondiitira zvakanaka ndezvekuti munoza muvengi anoziva simba rinokonzereswa nethe presence of God. Muvengi anonzwisisa kukura kwaMwari wedu watinonamata kudarika isusu vanhu vacho vanomunamata. Saka ndakati Mwari dai matibatsira tagona kunyatsograspa the power, the strength, the excellence, honest huna Jesu. Tanzwisisa what the presence of God does for us. But chinondishamisa nje vana veIsrael, even when the enemies knew kuti the presence, the ark of the Lord was in their presence, vakadyiwa, vakarohwa, vakaparadzwa vana veIsrael. Because maIsraelites vanoudzana kuti tofanha kusimba tirwe sevarume, and then vana veIsrael ndobva vakunzwa. Aki yaMwari inozotorwa yoenda nemaPhilistines, vanoenda nayo, vanoba aki yaMwari voenda nayo kumasities avo. Inonzi iri kumaPhilistines ikoko yakanoiswa munzvimbo yanga iri pamwe chete naMwari wavo Dhagoni. Ainzi Dhagoni zviya handiti? Anzi vanomuka Dhagoni akadonha pasi 2 times. The 3rd time vanodzoka Dhagoni adamburwa musoro nemaoko, anzi kwangosara just the stump, akawa pasi peareka yaJehovha. That is just how powerful our God is. Presence yaMwari zvainoita kana iri muupenyu hwemunhu, inodambura zvimwari, inodambura varoya vana kana simba, inodambura maaritari akarongedzerwa nemuvengi. Vamwe vaMwari havagoni kumira in the presence of God. Ndopaunozonzwa paipai anonzi David anoti, do not take away your presence from me. Anodembedzera kugombedzera Mwari kuti musabvisa uvepo hwenyu mandiri. Ndakati ainzwisisa simba reuvepo hwaMwari. Saka dai Mwari vakangotibatsira kuti tinzwisise simba reuvepo hwaMwari, kuti rinoita sei muupenyu hwedu. Pane scripture inotaura noti hanzi in the presence of the Lord there is liberty. Kune kusunungurwa muuvepo hwaMwari. Kana Jehovha vari pakati pedu, tine kusunungurwa, tine mufaro, tine rugaro, tine kunaka.
So Mm. ndezvipi zvatingada munyika ino? Mari chaiyo haigoni kudarika the presence of the Lord. And the presence yaMwari kana yamo muupenyu hwedu, mari yacho iyoyo inototera nekuti yakasikwa naJehovha, ndiye muridzi wemari. Yeah. Saka dai tatsvaga muridzi wezvose, the presence of God inoshamisa, inozonzi areka iyi iri munzvimbo mevaPhilistines inonoiswa kunzvimbo yeGadhi, handiti ndo yainotanga kuiswa. Vanhu vanoparadzwa munzvimbo iyoyo yemaFiristia. Vobva zvanzi ngaibve ichienda kuEkron. Vanhu veEkron vanoti vanotounganidzana nemachifi kuti aiwa vadikani, dai taona zvokuita areka ibviswe pakati pedu, nekuti inotikonzeresa ikatiparadza like zvayakaita kumashure kune dzimwe nzvimbo. Pane chimwe chinhu chandazofarira zvekare, inonzi hanzi it was 7 months iri kumaPhilistines. Vanozoshedza vakokeri like even the diviners, vanoshopera and what. Vobvunza kuti toita sei neareka yaJehovha iyi? Pane chavanovataura, vanoti hanzi ngatiidzoserei, asi areka iyi musaidzosera muri empty handed. Yeah. Munoziva kuti vavengi vanonzwisisa here kuti kupa, how to sacrifice, sacrificial giving, not just going before the Lord empty handed. They have an understanding yekuziva the power that it has. Saka ndati Mwari handidi kukundwa ini nevasingazive Mwari. Ndopaunoona even vanoenda kun'anga kuya havaende vasina chinhu, vanoenda vane mari, vachitotanga kupindusa mapleti aya, mune ndiro iya iripo yechimuti iya, unototanga waisa chaunoisa kuti vacho vanoshopera vabude here kana kuti vanyatsosvika nesimba hameno. Mwari wedu haana kudaro, yes, but Mwari vangotidzidzisa, the secret that is there as well, to give sacrificially to the Lord, to not go before him empty handed, to just thank him for our lives. It might not be mazimara anotyisa kana kuti chii, but let's not just go before the Lord empty handed. Saka ndozvandakida kungotaura ini zvangu, the presence of the Lord, kuti ngatidokwairire tishuwire kuti presence yaMwari, uvepo hwaMwari hugare muupenyu hwedu. Ende kana iri muupenyu hwedu, Mwari unotidzidzisa nzira dzake. We are able to even understand, kanonzi he is the way, the truth and the life. His presence, when it's in our lives, we know and our paths are directed. Tinorama upenyu huno mufaro, hunokunda, not kuti huri problem free. Ma-problems anouya, but tinoakunda nekuti tine muridzi unoziva, muridzi woupenyu ari muupenyu hwedu. Saka vadikani, ngatingoverengai shoko raMwari, tinamate, tiwane nguva yekungotsvaka Mwari, just to pray, to seek his face. Sezvinongoreva shoko ravo kuti tigare tiri mavari, presence yavo igare iri pakati pedu, muzita raJesu. Amen. Amen. Woye. Amen. Mainini vataura zvakanaka. Ndabva ndangoonawo imwe scripture iri kuna Zvirevo chapter 18 verse 10 inoti zvoni zita raJehovha inhare yakasimba. Yes. Ndabva ndangozviona zvechokwadi kuti izvoni izita rawo rakasimba setawa, zvokuti nyangwe mhepo ikauya sei, mawaves nyangwe zvikaita sei, hazvirifi rakamovha. Ndo zvakaita zita raJehovha. Saka kungotaura zita raJehovha bedzi, zvinhu zvatosimba, hazvibve hazviiti sei. Saka tikangoziva izvozvo bedzi, zvedu zvinototiitira zvakanaka. Zveshuwa vavengi vaitozviziva kuti chinhu ichi hachina kumira mushe ichi, choda kutodzosewa, ngachidzosewe kwacho, nokuti hatingatopera. Vakaita mamota, vakaita sei, vamwe vakadofa chichi, vachitozviziva kuti hachina kumira mushe chinhu chatabata ichi. Saka pane imwe nyaya yandikunyatsonzwa yemukadzi so akahwandisa varume vaya. Saka vamwe varume vakati, vanhu ivava, vachitotya kuziva kuti vane simba vanhu ivava, nokuda kwei vaiziva zita raJehovha kuti rine simba. Yes. Saka ndizvo ndada ngowedzerawo patawana mainini.
kuti zita raJehovha Yeah. harina kumira mushe, harina ukangoriziva bedzi ka simba racho harina kumbomira. Amen. Yeah, Dunamis. it's so powerful zvataurwa naChena, the simba raMwari, kuti hapana anokombeya naMwari. Ndatongorangarira hangu nenyaya yaJobho yaya kuti uyu Satani paakaenda pamberi paMwari, like akatokumbira, ende Mwari Yes. vakati ita zvakati kusvika pakati, haufaniri kupfuura pakati, kuratidza kuti hapana mumwe ane simba rine zvatemwa naMwari. Nokai paanotozivawo kuti uko handisviko, Mwari vakati handisviko. Andabva ndafunga imwe scripture iri kuna Isaiah 54 inotaura kuti hanzi tarira ndini ndakasika mupfuuri wesimbi anofutidza mazimbe omoto unonganduma, hanzi uye anopfura munondo wakakodzera pabasa rawo. Apa pacho manje popedzera pakati hanzi uye ndini ndakasika muparadzi kuti aparadze. Pazasi bva vati hanzi hapana munondo ucharwisana newe ukakunda. Saka Mwari ari kutaura kuti zvagadzirwa zvachizvo nemuparadzi, no matter kuti chii chaparadzwa nezvo, hapana chingaite simba rekugona kuparadza panzi naMwari apa asabati wakaenda, kana ingava posheni yeupenyu hwako kana naMwari apa abate. Hazvina basa kuti ane pfuti inonzi chiye masilencer, kana masilencer aya kana nuclear weapon. Hazvina basa kuti chii, nekuti Mwari vangotaura izvi zvakatongokwanirana kuti hanzi ndini ndakasika muparadzi uye anoparadza. Saka hapana munondo. Saka sometimes tinongotya because we don't know who God is. Zvazvaona Chena kuti ukuru hwaMwari, so there's no one who can compare. Pane nhingerikino rimwe rwiyo rwataimba rwanzi hanzi kana Jesu vati hongu hapana anoti kwete. Like it's so true and so powerful. Kuti hazvina basa kuti imweya yerudzi ingave chii, kana kuti muroyi anodya moto, amhena anotyiwa zvakadii. Kana Jesu vati no, it's just a no. Hallelujah. Saka that was a powerful word because Mwari vakuru. Endo kafunga nyaya yaFarao yeRed Sea. Imagine kuti ndofunga tese takamboona gungwa, of course, handiti, kuti imagine gungwa kuti mvura inopatsanuka vanhu voyambuka, because Mwari vataura inzwi, handiti, vanhu voyambuka pakaoma. Gungwa riri kunzwa instruction yaMwari, vapedza kuyambuka raakuziva kuti manje vavengi ndo vakuya romedza vavengi vai. You just think kuti aiwa Mwari vanotyisa vadekani. Saka hatifaniri kubvunda kana kuti kutya zvinhu zvinoitika muupenyu huno. Kana kuri kufa hapana munhu asingafe, tese takanzi tichafa panyika, but tinofanira kurarama tiine faith, tisingatyi. Kana nguva yekufa yasvika unongofa, haazi muroyi anotora munhu, asi Mwari ndiye anotora munhu. Because dai kuri kunzi varoyi vaitora vanhu, dai pasina kana munhu panyika, munoziva. Because if you think of it, hapana mumhuri vanhu musha matakanzwa munhu hamuna varoyi, kwese vanongoriko, but Mwari pavati kwete ikwete, hongu ihongu. And we all know sometimes zvimwe zvinoitika muupenyu hwedu, we open doors for the enemy to come in. Kana sometimes madoors akazarurwa nemadzisekuru vanga vasingaziviwo, because they were ignorant, kuti tikadai so zvichaafekta vana vedu, zvichaafekta vazukuru, because of ignorance. Even shoko raMwari rinoti hanzi vanhu vangu vaparara nekushaya zivo. Saka zvipo zvakawanda zvinoitwa nevanhu nekushaya zivo zvinovhura dhoo kune vakaipa, but otherwise haana simba. Pakanzi naMwari usabate haabate, So that was so powerful. Zveukuru hwaMwari, vanotyisa Mwari ava dikani. Mheri pane achini zvekuwedzerera.
ungati tapedza. Hatina tapedza, saka Okay, dzidzo tinamate. rinogona kupedza ya. Yeah. Saka vadikani mazvinzwira shoko rataurwa rekuti zveukuru hwaMwari. Kana paine anga achingoenda uchishaya hope, pamwe wakatyisidzirwa nemumwe munhu, pamwe wakataurirwa mashoko anotyisa, Yeah. unoziva kuti Mwari vanotarira mwoyo womunhu. Ukaenda kuna Mwari nemwoyo wako, tomboti pamwe muri kufamba mukutya muya handiti pane zvauri kutya, uri kushaya hope because pane munhu akati zvakati, enda hausi kurara uchitya kuti ndichaurayiwa ndichazwa. Yeah. As long as wakaperera pamberi paMwari, Mwari vanokunzwa munyengetero wako. Yes. Saka Mwari ndoutiziro wedu, ndobako redu. Hanzi Jesu Yeah. ndobako rekuhwanda. Yeah. Ropa raJesu riya rine simba vadikani, harisi rekutamba naro. Ropa raJesu rine simba ende rakaitirwa munhu wese, rakadeurirwa munhu wese. Ndicharamba ndichingodzokera kuningirikini mubhaibheri kuna Matthew 26 wakatotaurwa kuti hanzi ropa iri hanzi rakadeurirwa munhu wese. Saka zvakuenda nemwoyo wako iwowo, ukaenda pana Mwari nemwoyo wako wese, Mwari vanokunzwa, vanokuchengeta, vanokuprotekta. Saka musatya vadikani, Mwari vanemi, Mwari vakuru, Mwari vanokudai zvakanyanya. Saka regai ndinamate. Vabada kunyengetera nevanhu vese vachaona vhidhiyo iyi kuti nezita raJesu varangarirwe, vakomborerwe nemi. Kana paine munhu ari panguva yekutya izvi neizvi, achityira upenyu hwake nekuda vamwe zviri kuitika o zvinhu zvaasinganyatsonzwisisa kuti chii chiri kuitika, mubatsirei kuti atizire kwamuri, mudhonzerei mwoyo wake Jesu kuti udhonzerwe kwamuri, ave nekutenda mamuri. We just pray for protection kuvanhu venyu Mwari nezita raJesu. Tinonyengetera kunyange nevese vasiri kunzwa zvakanaka manheru anaya, tichiti neropa raJesu munoitirwa zvakanaka. Shoko raMwari rinotaura kuti by the stripes of Jesus you were healed. Saka tinotaura izvo kuti wese ari kurwara manheru ano, by the stripes of Jesus be healed manheru ano. Itirwai zvakanaka manheru ano, rapwai manheru ano nezita raJesu. Tinonyengetera vese kunyange vana vadiki Mwari vari kuexpose muzvikoro, expose muzvinhu zvavasinganzwisise, zvinhu zvewakaipa, ngavaprotectwe neropa raJesu. We plead the blood of Jesus pamusoro peupenyu hwavo nezita ramambo Jesu manheru ano. Mazviita Baba vedu panguva ino yamatitendera. Tinotenda nevese vachaona nemuzita raJesu. Amen. Amen. Tinokuonai svondo rinouya vadikani, muitirwe zvakanaka. Bye. Mm.